inini zvandaingakumbira vanangu mukurarama, musaitirane hutsinye in the name of love. Musarwadzisane in the name of love. Taurirana izvokwadi in the name of love. Kana wakuenda mwanangu, woneka. Kana wabva panzvimbo, ibvose mauwiro awakaita. Haikona kuzofungidzirwa kunzi hausisipo. Zvakaipa zvinhu izvi, uye zvine ramangwana rakaipa. Inyaya iyi magumo ayo haana kumira zvakanaka. Saka ndinokukumbirisai nemweya waMwari kuti muite chinhu ichi. Rongekai, vimbikai, feel for each other, respect each other, respect each other's feelings, respect each other's thought process. Batanaiwo sevanhu, musasekane, especially nemunhu wawaida, munhu wawakapfimba, munhu wawakatombofamba naye murokesheni ukati umwe wangu. Musasvike paextend dzakadai. Mwari anokwanisa kukuitirai zvakanaka. Bhuku raTimoti, 2 Timothy chapter 3 kubva pavhesi 1 rinoti, zvino zive chinhu ichi, kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Vanangu, ndoda kukuudzai, hakuna kutuka mwanangu hakuzi kuti pfutseke. Kutuka mwanangu hakuzi kuti ibhabu. Kutuka mwanangu hakuzi kuridza tsamwa. Mwanangu, kudanana nemunhu, wodanana naye makore 2, 3, 5, wapedza kudanana naye, uri muprocess yekudanana naye, unodanana neumwe munhu. Wadanana futi neumwe uyu usina kumuudza, otoenda kunoona madzitete, otoenda kunobvisa pfuma, otoenda kunodaidzira muchato. Uno umwe munhu akakumirira pabus stop. Hakuna kutuka kunodarika ipapa, hakuna rafu inodarika ipapa, hakuna hutsinye unodarika ipapa. Ndoda kukuudza mwanangu, kunyangwe waunoda nhasi, kunyangwe waunofambidzana naye nhasi, kunyangwe ari kukutunhidza, ndangoti ndikuudzei mese muri 2 mune hutsinye. Ende nyaya iyi hairove semafungiro amuri kuita. Hakuna hutsinye hunodarika apa. Hutsinye hwekuti une vasikana 3 vese vari mufoni mako, zvekuti usiku wakarara pamubhedha pako, wakatarisa mudenga, unenge uchichata navo vese vari 3, ukakanda message kuna uyu, ukanda message kuna uyu, ukanda message kuna uyu. Nhasi ndangoti ndikuudze, une hutsinye. Hakuna hutsinye hunodarika ihwohwo hwekunyatsoziva kuti ucharoora munhu 1 ndokunge ucharoora because type yako hairore. Asi you sit down to use and abuse imwe mweya yakatengwa naMwari, imwe mweya iri kudya sadza, imwe mweya ine mafeelings. Nhasi inini ndatumwa kuti ndizokuudza kuti une hutsinye, asi nekuti ndazvitaura, asi nekuti ndazviparidza, asi nekuti ndazvibvunza. Nhasi ndoda kukuudza, watongwa. Mwari ngaarege kutendera behavior yakadai kuti irambe ichiitika, mavune uchiziva uchida. Mwari kana ari Mwari anopindira panyaya dzevapenyu,
akupindira pazvinezvi. Saka vane hutsinye, tendeukai nezita raJesu. Vane hutsinye, shandukai nezita raJesu. Mwari haatendere mhiko dzebenzi, Mwari haatendere promise yebenzi. Asi mwana wangu shuwa, une shuwa here kuti une shuwa here ndinodzokorora? Ndati une shuwa here kuti unotodida road, uchitopa lift, uchitotaura nyaya nemunhu wauri kuziva kuti haumudi, uchimunyepera kuti unomuda? Mwari kudenga achiziva hake kuti haurevesi. Una hutsinye ende makanyorwa pano. Ende Bhaibheri unoziva kuti riri kutoti chii? Riri kuburitsa pachena kuti izvo vasina mhosva vachatambudzika nekuda kwebehavior yevanhu vehutsinye, vasingateereri vabereki, vasina rudo chairwo, vasingatendi.